Osati nevanhu vekuti unovayemura but iwo pachavo vanotozwa ndiri pama1. Kune vanhu vanogona kupretenda kunge zvinhu zviri right, anotochenawo zvakanaka ari muzimotikari rake but eganyazozwa kuti ndiri pama1. Asi vanomuona vanenge vachiti zvake. So ndo picture ina Abishagi. Akanaka kudaro, runako rwake harisi kuconsidwa. Mambo havasi kutombomuda. Hapana relationship iripo. Pane vada kungomushandisa basa regumbezi. Mambo anounza zvinhu zvokuti unonzwa sekunge pane kafavor so. Makore achifamba usina kuroorwa paine kafavor. Kana ari mukomana anenge achikuitira zvese chaasingaite kuenda kwatete chete. Zvese anenge achiita kana kuDubai munoenda but kwatete hakuendeki. Unyatsoona kuti panapa tine kalove kanenge kemupalace but pari kushandiswa munhu. Uri kundinzwa manje. Nyangwe nemabasa, kune mabasa akadaro ekuti unenge une status chiremerera. But wegozoti mara hapana. Asi uchinzi chef, boss, bari kumushandisa kuvaka. Pane abuswa nekupiwa mabenefits ekuti vanokuona zvavo vanenge vachiti zvavo vari mupalace. But wega unotoziva kuti life yandinorarama era. Hakuna chef wakadai. Vasina pekugara. Uchingonzi chef. Wega unyatsozvinzwa kuti hakuna boss wakadai. Vasina uchavanganongedzere cheupenyu hwavo. Vanhu vachitokusaluta vachikutya. Wega uri mumba mako uchizoziva kuti but ushefu wacho unenge ungoitana chef hapana zviri papa. But kune vanhu vamubvisa musociety arifanirwa kuva successful. Ndokubva muti chiuya mupalace wobva wava a failure. Uri mupalace. Kune madhimoni anoteera vanhu kusvika palevel yekuti vanhu vanotenderwa kupromotwa but mupromotion imomo mushaya chinobuda. Kune dhimoni risinganetsa aiwa rinotokurega uchipinda muwanano but muwanano imomo zvoto Bible rangu rinoti Jacob aroora vakadzi vake vaviri. Mwari vakazviona kuti Jacob haasi kuda Leah. Yet Leah atoroorwa naJacob. But Mwari ndokubva vaona kuti nyangwe aroorwa but haasi kudiwa. Ndopa vakakonzera Leah kutanga kubereka Rachel asiri kubereka. Nechikonzero chekuti Mwari vakatoona kuti kuroorwa aroorwa but kudiwa haasi. So kuroorwa imwe subject, kuzodiwa imwe subject. Zvinoti Mwari vasakubatsira unoita dambudziko rako rekusadiwa wakaroorwa. Pamwe usikundinzwa. Zvinoita ufunge kuroorwa but Mwari ndo vakatoona kuti uyu haasi kudiwa. Asi achitosunga Zambia aitonzi my Jacob iye naJacob hawirirani. Mwari ndo vakaona kuti Leah haasi kudiwa but akaroorwa. Kune mamwe challenges are so internal yekuti Mwari vakasakuona kuti vakununure kunze vanenge vachikuyemura but mukati uchichema. Dai taiziva misodzi inochema madzimai ane varume. Unyatsoona kuti kune vari pavarume but vanoita seshirikadzi. Jesu wakabvunza mukadzi weSamaria akamuti chienda unodana murume wako. Zvikanzi handina, zvikanzi wataura chokwadi kuti hauna nokuti ari kumba uyu haasi wako. Kureva kuti pakatova nechiprofita chakakura kuti munhu anenge aine murume but kana Mwari vakubvunza zvevarume chaizvo munhu anogona kutonamatira kuti Ishe ndiri kudawo murume iye ari pamurume. Zvanzi wataura chokwadi nokuti ari kumba haasiri muchitogarisana but wega uchitoziva kuti murume handisandana naye. Kana mweya wokushandiswa wabata anonzwa kuti zvaari kuitirwa nemukadzi wake zvishoma ndoda kudarika ipapo. Haanzwe kuti murume womunhu anonzwa kuti aiwa mukadzi wacho pane paari kutadza. David haana mukadzi ane vakadzi vaigona kuita majuti yekuti dhedhi vaakutonhorwa regai tidziise dhedhi. But vakadzi vese vonzi endai uku toda kutsvaga mumwe musikana. Ende musikana wacho wotoregera kubvunza kuti zvatadzwa here naana Bhetishebha vese madzimai ese ari muno ana Abhigeri wazvitadza here. Anonzwa kuti aiwa ndinopinda hangu mugumbezi.
Kune vanhu vakuprefer kupinda mugumbeze than kupinda muwanano. Pamwe uri kuinzwa shona iyoyi. Kune vakugona kutambira mugumbeze chete. As long papalace breakfast ichirohwa, hembe tichitengerwa, kana ndikanzi ndakuroorwa, totambira hedu yemugumbeze iyoyi. Uchizobuda nei mugumbeze hapana? Ana Betsheba vabereka mamwe madzimambo ana Solomon. Ukaverenga pamberi uchanzwa kuti musikana uyu haana chaakawana mupalace. Chasara kudzingwa chete nokuti Solomon kana apa nyanga anosapota kwa mai vake. Ariko mabasa ekuti avakurwise vanokusumudzira unorwiswa nesalary. Unosumudzirwa zvekuti vanhu kumusha uko vanokuvenga kuti but ndishefu kusouth ikoku. Gamba ndishefu ari kudziisa vamwe. Kambani iri kudzirwa nekuda kwake. Vakatomisa position iyo nekuti ane zvaanogona but havana moyo naye. Vane moyo nezvaanogona zvingabenefite company. Kuti uri ukushandiswa as a tool yekudziisa masystems ehomwe dzevanhu. Ndati ndiri kuzviparidza kuti area iyoyo Mwari wakuwanire nyasha inoda kukanselwa. Haungave munhu ari so professional anogona zvinhu yet you are being used. Ari kungodziisa mambo iye achiwanei wake upenyu huchitonhora. Destiny nefuture yake zviri kuparara. Tine vanhu vekuti vane zvavanogona zvikatoonekwa nevamwe vanhu torai munhu yanogona zvinhu izvi. Iwe pavakakutsvaga pai vanga vanzwa mbiri yako yekugona basa ndokubva vakutora but havagone kukudziisa. Kune mweya inokurwisa uri palevel yekuti vanhu vanenge vachingoti but zvake. Makaona mota yakauya nayo paholiday gamba haisi yake. Imota yekudziisa kwaari kuita kwaari kudziisawo. Vanoziva kuti tikanyatsodzirwa kana zvaita tichakudzinga iyi inosara. Mweya wokushandiswa unokutevera kusvika palevel yekuti unopromotwa. Vachitoziva kuti neunyanzvi hwake tinosimuka. Torai munhu yanogona. But mweya uripo ndewekuti chatamudira hakusi kumuda zvatiri kuda kubva kwaari. Ngwarira vanhu vasingakude vanoda zvaunogona nezvaunoita. Gore rogopera ugokura ugochembera ugozoona kuti vanga vasingadei nini vaida unyanzvi hona ndinawo. Zita rekambani rikasimuka rako richidzikisirwa so. Iri mweya unogona kutadza kuona why. Nokuti kana muri mukudziisana namambo kupalace zveumambo mambo unozviwana but ziva kuti hausi mambo. Anoziva kuti ukaroorwa nadhokta iwe hauite dhokta unongori mukadzi wadhokta. Paanofa anotofa nechitupa chebasa rake hanzi chipa yadzimai vachasari vachirapawo. Wakadziisa chiremba. Kune mweya wokudziisa homwe dzevanhu yako homwe yakaboka isina chinhu. Unoshanda zvekuti naivo vanonzwa kuti aiwa munhu anoshanda uyu. Havaronge zvingabenefite iwewe. Vanotsvaga zviri temporal zvekuti ukangonetsa nawo vanosara vaine mari dzavo iwe woenda wakadaro. Mwari ngauye pamusoro pebasa rako. Mweya waMwari ngauye pamusoro pemuchato wako. Mumereji imo muchigamuchirawo kudiwa. Regera kungoshandiswa. Iva amai vanoremekedzwa diwa. Mwari ngaakuwanire favor. Kana Maria akarangarirwa nedenga zvikanzi usina kuziva munhu asi uchava nemwana. Kana vanhu vakati havakuzive una Mwari anokuziva. Vanhu vakati hatina basa newe kuna Mwari ane basa newe. The error must be corrected. Haungape company information yakadaro neloji iyoyo. Ungopiwa a title without anything to show forth. Kunzi boss ngakuteerwe nezvinobatika nezvinooneka. Rega kungopiwa promotion inongokudziisa.
iyo kusalutwa nevanhu usina musha hakunakidze mani. Boy kana nekungosalutwa nekungobhigwa pasina chekunongedzera chaitwawo muupenyu hwako. Anozati vana vako havadye yeste, havadye hembe dzakanaka, havadye ndege dzaunoenda kuDubai. Mhuri yako haigare matiketi endege. Hapana paucharatidza mhuri yako kuti kambani yandiendesa uku, taenda kuholiday uku, taenda kuholiday uku. Vana vasina pekugara. Uri kudziisa mambo. Vakuda kutaurwa navo kunzi vakuru, zvemaholiday madi kundipa iri mandavaka. Kandi unoziva Joseph akafunga kumboramba Maria asina kunzwisisa nyaya. Denga rikaburuka rikaudza Joseph kuti regera kuramba mukadzi wako. Mwari ngaadhifende zvinhu zvako. Zvauri kuita naMwari, Mwari ngaave defender wezvinhu zvako. Wanirwa favor iyo kuita nhumbu isiri yemunhu waunodedana naye zvinorambisa. But Joseph akaramba aina Maria nokuti akapiwa kunzwisisa naMwari. Mwari ngaaunzwe kunzwisisa pabasa pako. Uregere kuabuse kwaunyatosimudzirwa newe upenyu hwako hudziye. Zvingani zvaunonongedzera tisi takaita izvi, tisi takaita apo, tisi takaita apo. Zvevamwe kwakunongedzera kuti asi ndakazoitawo apa pangu. Wapedza kunongedzera zvevazhinji zvawaita, gonawo kutendeuka unongedzere kuti asi apa ndo pandaitawo zvangu apa. Mwari atiwanire nyasha. Mwari atirangarire nyangwe nemunyika yevatorwa. Hama dzangu munoziva kuti Goshen yaiva nzvimbo yekuti Mwari aitira vanhu favor, but Goshen was still part of Egypt. Tine zvatinogona kuda, but ngatizivei kuti kuGoshen hakusi kuKenani. In temporary blessing, but permanent blessing iKenani. Saka Mwari pana Exodus vachitendera kuti Farao aome moyo. Why? Nokuti mukasaomerwa moyo munoramba muchibeliever mu Goshen system. Yet Goshen is still part of Egypt. Pakudiwa panonzi pako kudarika munana wemu Goshen. Andozati kuroja pakanaka kunoita kuti udzirwe. Ledrod wacho hanetse tinongesa mari pa account atisati atombomuona. Unosvika pakudada so nedambudziko rako. Kuroja dambudziko pari pane pazvinodadisa. Ledrod wacho kana kutaura hataure. Ufunge pane zvinhu zvokuti zvofanira kutobohwa kuti zviunze change. Pane zvinofanira ngokuprovoka so kuti zviunze change. Saka Mwari vakatirangarirawo ipapo. The same God must remember you. Ngazvive pakudziya zviende pazvinhu zvinobatika. Let us begin to pray. You know your story. Baba tinonamata. Mwari wakarangarira mhandara Maria. Maona kushandiswa nekuabuswa kwemhandara yainzi Abishagi. Mwari wazuro nhasi namangwana. Munosimudza marombe kubva muguruva. Vana venyu ngavarangarirwe Mwari. Nyangwe nekwavanoshanda. Ndataura favor. Varegere kungodziisa mambo nemakambani, but wavo upenyu hudziye huve nemeaning. Vave nezvavanonongedzera zvinobatika muupenyu. Nyasha dzidururwe Mwari kumisha yavanobva, pamusoro pemhuri dzavo. Mwari wakatendeka, mutsvene wakarurama. Ndinorayira mweya wokushandiswa. I reject, I refuse every spirit yeabuse. Relationship isingalide kuwanano. Relationship yeabuse. Relationship yekushandiswa. Mweya wokusada kurorwa nekungoabuswa. Ndiri kurayira Baba upenyu hwomwanasikana ngavarangarirwe Jehovha. Ngavarangarirwe Jehovha. Ngavabviswe mugumbeze risina ine destiny yavo. Ngavabude mugumbeze risina ine destiny yavo. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Spirit of abuse, I command you to go. Spirit of abuse, I command you to leave. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mweya wekushandiswa, mweya wekuabuswa. Maoko ngabate zvinoendeka. Maoko ngabate
zvinoendeka nezita rajesu. Abishag spirit, Abishag spirit, Abishag spirit, regedza upenyu hwevana, regedza upenyu hwemwanakomana, regedza upenyu hwemwanasikana nezita rajesu, nezita rajesu. Dzimba ngadzivakwe, michato ngaichatwe, zvavanoshuvira ngazvibatike. Mwari wenyasha, batai mwoyo yemadzimambo nevavanoshandira Mwari, ngavavanzwe, ngavavarangarire, ngavagone kuvaonawo sevanhu, ngavafungurwe Mwari pavanogara, ngavafungewo Jehovha pamusoro pemhuri dzavo. Taneta kudziisa mambo, taneta kudziisa makambani, taneta kuvaka zvevanhu, takuda kuvakawo zvedu nezita rajesu. Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka. Ndataura Baba kusimudzirwa, ndataura kusimudzirwa nyangwe nebasa raanoshanda. Elevation Baba, elevation Mwari, kusimudzirwa kwevana venyu, mweya wekushandiswa, mweya wekuabuswa ngaushayiwe simba. Mwari wenyasha, Mwari werugare, I decree and I declare your grace and your favor in the mighty name of Jesus. Wow. Wow. Thank you, Father. Thank you, Jesus.